Mukuru wemauto eZimbabwe National Army ZNA Lieutenant General Aselem Sanyatwe vatara urongwa hwekurwisa vanhu vanogara munyika zvisiri pamutemo nevanochera goridhe vari kupinda munzvimbo inochengeterwa mauto kunze kweguta reBulawayo. Sadapinda muna izvizere pano pachopisa pano paZim News Live notibva subscribe wolike wotina on the bell icon. Tipinda muna zvinonzi Vasanyatwe vati vanhu vanogara munyika zvisiri pamutemo nevanochera goridhe vanofanira kutongwa zvakasimba apo vachitaura kufora kwemauto kuratidza kuchinja kweutungamiri hweZNA Bulawayo District paLookout Masuku Barracks wakaitwa nechipiri chadarika. Vasanyatwe vanoti vari kushushikana zvikuru nekupindirwa kuri kuitwa nzvimbo dzedunhu reZNA Bulawayo nevagari vemudunhu reUmuguza vari kuita mabasa ezvicherwa zvisiri pamutemo. Ndo mashoko avasanyatwe panapa kuti aiwa tiri kushungurudzika nevanhu vari kuya vachichera maminerals vakunokanganisa nzvimbo yavo yemauto eZNA iri kunze kweBulawayo. Saka vari kuti aiwa takuda kudeploya masoja kuti masoja anorwisana nevanhu ivavo nokuti vari kupinda muZimbabwe siri pamutemo. Muri Zimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pedecision iri kurohwa naGeneral Sanyatwe. Pine mucomment section medu mutudze mafungiro enyu. Musangano subscribe kulike kunzvenotina on the bell icon.